Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu sahaiti. Mukoma nacho inini ndiri mukadzi ane makore 47 years ekuberekwa. Ndauyawo nenyaya yangu yemashura ari kuitikawo pamba. Mukoma ndava munhu ati kurei, saka ndakati regai nditsvake musha pakatambanuka sezvo ndava nevazukuru uye zvekare nevakuwasha, nekuti ndainge ndisina imba muHarare. Ndainge ndichigara kumayadi kuBorodale, ndiko kwandainge ndichishanda. Taishandako inini nemurume wangu, iye ainge achishanda sagarden boy, ininiwo ndainge ndichishanda samaid pamurungu. Saka nekuda kwekukura kwemhuri takabva taronga kutsvaka musha pane nzvimbo yakatambanuka. Takabva tatenga stendi yedu, ndichangoti takatenga stendi yedu kudombushava kunonzi kwaMungate kumasvosve. So takati tatenga stendi iyi pairatidza kuti painge paine musha uyo wainge umboripo, but waiva musha wekare kare wainge wakatoparara, kwainge kwangosara foundation chete. Saka takavaka musha wedu zvakanaka, tikapedza inini ndakabva ndasiya basa ndikauya nemhuri pamusha pangu. Murume ndiye akabva achizosara ari pabasa. Pari zvino ndava ne3 years ndichigara kuno kudomboshava. Gore rekutanga hapana kana dambudziko randakaona, ndaitogarawo zvakanaka. Gore renumber 2 ndipo pandakatanga kusangana nedambudziko rekuti murume wangu ndiye akatanga kudzingwa basa nemurungu, achinzi hauna kukasira kuvhura gate, mufunge zvenyu murume kwava kutodzingwa basa. Nekuda kwaizvozvo akadzoka kumba, tikabva tatanga kugara pamusha tose nekuti ndizvo zvainge zvavapo. Saka murume wangu aifarira sadza. Rimwe zuva ndaida kufadza murume wangu kuti asafunga zvakawanda. Ainge iri Sunday last year muna October. Ndakabika sadza rezviyo nehuku yeRoadrunner. Ndadaro mushure mekunge ndapedza kubika apa ainge ari masikati. Saka panguva yekudya ndakabva ndatanga kupa murume wangu chikafu kuti ange achidya. Saka paakangonhonga musuwa wekutanga akangoti amai kani, akabva adonha pacheya akabva angoita stroke ipapo. Murume wangu nanhasi achiri akastroka. Saka kumashure kwese uku takazama kufamba kuti titsvake munhu anokwanisa kutibatsira, but takamushayiwa anogona kubatsira nekuti takapinda mumaprofita tikabata nhau yekuti mumusha uyo watakagara wainge umbori wemunhu akafa, asi ainge akabata mishonga uye haana kufa zvakanaka. Saka mweya wake uchiri kungodzungaira chete. Saka muprofita uyu akabva ati pamunamato wekuti tinge tichiisa pamba munamato uyu wainge uri wembiya yainge iine jira dzvuku mukati, tikanzi tinge tichinocherera pasi pakati pemusha. Saka takanoita munamato tikatevedzera zvose izvo zvatainge taudzwa namadzibaba. Kubva ipapo mukomanashi ndipo pakabva pachizotangira hondo, nekuti nanhasi pamba hapasi kugarika. Tinoona mashura akasiyana-siyana. Tava kutozvidemba kuti kosei takazosarudza kuti tinge tichiunza munamato, tichiisa munamato pamba zvekare nekuzounza muprofita, nekuti zvatova wese ende pamba hapachatogariki, zvatova wese mukoma. Ende tiri kuona zvidhoma zvinouya. Zvidhoma izvi zvinouya panguva yekudya. Unoti uchangotanga kungodya chete, unongoita sekunge wangoti rivarei zvishoma, then utoona kamhuka kadiki kanenge kachimhanya kumberi kwako. Kamhuka kaya kanobva katongonyangarika, ende tinenge tichitorota hope. Tinotoroteswa hope tose, ini, vana nevazukuru. Kana munhu akauya pamba pangu atori nehope dzaanotongorota, mangwana makuseni anotongomuka achitongoti naimi ko pano kasi pane zviripo here,
ukazobvunza uyo anenge akushanyira anobva akuudza kuti ndakarota chakati nechakati, ende nguva zhinji munhu anenge achitorotesewa achitoratidzwa kuti pamba patori nezvinhu zviripo. Saka mukoma, ndichiuya panapa ndawanawo mafoni numbers enyu mune rimwe group iro randiri mariri rinotumidzirwa maepisodi abozho. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndava munhu wekuti ndava kungofamba ndichingoudza wega wega wandasangana naye matambudziko awo andiri kusangana nawo. Ndakatomborota kamwe kamunhu kadiki diki kachitoti ndimi muchatibikira chikafu ende tichapota tichiuya everyday tichidya pano. Saka zvakabva zvatipa mhiko idzi ndakadzipiwa kuhope, uye zvekare murume wangu akarotesewa hope dzakadaro. Tikanzi mhiko dzenyu ndedzekuti kana mukareka kutibikira chikafu tiri kubva tatanga kudya imimi. Ende murume wangu atori nedzimwe nguva dzekuti anotomboita right mukoma, asi zvinhu izvi zvikatsamwa zvinobva zvamudzipa zvekare, obva atanga futi kurwara otoita stroke. Saka chikafu chinodyiwa nezvidhoma izvi izvo zvinongoda kuti unge uchizvibikira sadza rezviyo. Saka takambozama kubika mukoma kubva last year until now, but iko zvinozvi ndaneta. Ndava kutya kuti kana ndikarega kupa zvinhu izvi chikafu ndinodyirwa vana vangu. Saka matiri kufamba hazvisi kana kumbobatsira mufunge zvenyu mukoma. Ndokusaka ndazongouyawo nenyaya yangu. Ndaneta nekungoramba posta nyaya yangu mumagrupu akasiyana siyana, ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kuwanawo anondibatsira. Maybe zvandauyawo pano ndichawanawo achandibatsira, zvimwe ndingabatsirikana. Ndiri kutsvakawo mubatsiri chero anoita chivanhu. Kana kuine waunoziva mwanangu, please ndibatsire, nekuti vazhinji vauya pamusha pangu vazvitadza. Vamwe vacho vanenge vachingoda mari. Uchingopa munhu mari chete anobva angokupa mapromises okudza kuti ndichadzoka. Zvinhu izvi zvinoratidza kuti zvine simba. Pandinodzoka ndichadzoka nevamwe vangu. Saka munhu haazombofi akadzoka zvekare. Saka izvo ndo zviri kutotitonga. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikangononoka kubika chete ndinotanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Rimwe zuva ndakatonzwa kamwe kamuzukuru kangu kachitoti gogo inzwai, pane zvinhu zviri kuimba panze. Ende zvainge zvichiimba song yekuti ndiwe wega wakauya pano, zvakamira padhom. Ende zvakatiudza kuti musaudza kana ani zvake wemumusha muno, nekuti kana mukangotaura munofa mose ne1 day. Hope idzi dzakarotewa neumwe mwana wangu uyo ari kuJoni uko. Saka tainge tichida kuti tinge tichiendawo kuredhiyo tichiti tikaendawo kunotaura nyaya yedu pana Tilda, zvimwe kuda tinokwanisa kukasika tabatsirwa, but mwana wangu akabva arota hope idzodzo. Saka ndonyaya yazondiunzawo pano. Ndivanzeiwo chiso changu. Kana muine munhu wamunoziva, wamunotrasta, wamunovimba naye, ndinokumbira hangu ndapota ndipeiwo mafoni numbers ake. Ndazongochinja hangu kwatiri kugara, hatisi kudomboshava esuch. Ndinototya kutotaura kuti tiripi, sezvo takambopiwa warning yekuti kana mukangoudza vemumusha muno muchazviona zvichaitika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo, ichibva kuna gogo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Saka handizivi kuti zvinhu izvi ndezvemumusha imomo chete here kana kuti vakatobva nazvo futi ikoko kwavainge vachishanda kuBorodale, because mukuzotaura navo pane dzimwe nyaya futi dzavakataura. Saka ndichakuverengerai zvekare imwe message iyo yavakanditumidzira. Hanzi mukoma Ashe, apo patakatanga kushanda kuBorodale ini nemurume wangu, apo patainge tichitoriwo couple yechidiki, murume wangu akati nerimwe zuva tainge tichiri kushandira imwewo mhuri tisati tazotanga kushandira ava vatainge tava kushandira tichizotenga musha uyu watitambudza. Murume wangu nerimwe zuva akati
achidiridzira maflowers nemiti. Saka akabva achizoenda pane umwe muti ndokubva achizotanga kusakurira. Iye anoti akazongonzwa movement mumuti akafungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri nyoka. Akati atarisa mumuti muya anoti akaona gudo rainge rakagaramo imomo, asi gudo iri rakabva rachizoshanduka rikabva rachizoita bhosi vedu, rikabva rachizonyangarika. Murume akamborwara kwenguva yakati rebei. Takatofungidzira kuti zvimwe kuda tainge tichazomiswa basa, but bhosi vedu vakatiti garai zvenyu. Inini sezvo ndainge ndichishanda samaid ndaipotawo ndichiita zvimabasa zvemugadheni, asi murume wangu aitopota achitorotomoka achitaura kuti ainge achiona bhosi vakamira kumakuva, asi makuva awa ainge ari makuva emumhuri kumusha kwavo bhosi, ende vainge vachiverenga vachiita sekunge vanomaka rejista yehama dzavo dzose idzo dzakafa, zvekare nehama dzavo dzainge dzichiri kurarama. Vakabata bhuku vachimaka rejista vachiverenga kuti sofa mumusha mafa vanhu vangani uye zvekare vachiri vapenyu vangani. Saka iye murume wangu anoti akazorota zvekare nerimwe zuva ivo bhosi vedu variko zvekare kumakuva, ndopavakabva vati pane umwe munhu ari kupota achindidongorera. Munhu iyeye ndikamubata ndinoda kuti ndinge ndichizomuuraya. Saka ndopatikabva tachizongotanga kungobatwa rafu, tikabva tachizodzingwapo tikanzi tsvakai kumwe kwekugara nekuti muri kundipedzera magetsi angu. Uye zvekare mwana wangu vakamutuka umwe mukomana vakamuti uchafoira chikoro iwewe, ende zvechokwadi akatofoira, haana kupasa. Apa ainge achigona sei? Vakangomutuka for no reason at all. Uye zvekare mushure mekunge tadzingwa havana kuzombogara vakatitambidza mari mumaoko. Mazuva ekuti vange vachitipa pei dzedu aiti kana asvika vaibva vachizongosiya mari iyoyo mumotikari kana kuti patebho. Vobva vandiudza kuti mari yenyu iri mumotikari, endai munotora mari. Tobva tatonotora mari. Vainge vava kusatitambidza mari mumaoko. Saka ndo zvimwe zvezvinhu izvo zvakaitika mukoma kusvika tichizodzingwa basa, then ndokubva tachizowana basa somewhere else, tikazotanga kushanda uko kwatainge toshanda tichigara kuzosvika tichizotenga musha wedu. Saka ndiyo nyaya iyo zvekare imwe yakaitika mukoma. Mhuri yeZimbabwe ndo imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Saka ngati vabatsirei mucomment section kuti maybe vakagara vatakudzwa zvikwambo zvacho kwavainge vachishanda. Amen. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini vakadzi ndakambovapedza between Durban, Joburg and Cape Town. Saka iniwo pa ndakaromba ndichiri truck driver, ndainge ndichishanda nomumwe murume wekuMozambique. Saka murume uyu akazongotenga truck rake netrailer side tipper, ndokubva atotanga kutodriver truck rake achitakura coal between Mozambique and South Africa. Pasina kana nguva, ndikangoti within 1 year ainge atova nematrack 5. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura naye ndikati ndikutsvakawo basa. Akabva achizoti ainge achazotenga rimwe track because mamwe ainge akatenga ainge aine maplates ekuMozambique. Akabva achizotenga rimwe track, ndakatomuperekedza tikanotenga track iroro kuMpumalanga. Saka mushure mekunge tatenga track iroro kuMpumalanga, ndakabva ndachizonzi ndinge ndichirara kutrack stop. So mukoma handina kurara musi wacho iwoyo. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti ivo vainge vakatoita connection. Uyu muridzi wetrack ainge akaromba, uye zvekare murume uyu watainge tichimboshanda naye wandainge ndava kushandira ainge akatoromba zvekare. Usiku hwose mukoma ndakangorara ndichingorarwa nezvinhu. Saka ndaiti
kana ndabatwa nehope paya ndairota mukadzi uyo anenge akapfeka drezi repink but achiuya kwandiri aita sekunge mudzimai wangu. Ndobva ndatofara, ndobva ndatoti kuwaudzwa nani kuti ndiko kwandiri kuno kuMpumalanga. Obva anditi vhurai kadhoo tingataura, inini ndakamira panze here. Then ndaingoti kana ndavhura dhoo apinda, obva atoshanduka, obva atoita umwe mukadzi but anenge akanaka kwazvo. Tobva tatotanga kutorara tose. Saka aizoti achirara neni ndaibva ndachizoona ashanduka. Ndobva ndatoona kutoti kozvandiri kurara nenyoka mukoma. Ndobva ndatotanga kutobatwa nemadzikirira ndichichema. Ndaibatwa nemadzikirira kuda kwe about 1 minute but kwandiri ndainzwa sekunge ndabatwa nemadzikirira kana zvema-hours. Ndobva ndatomuka ndichichema. Ndaingoti ndichingomuka chete ndobva ndatotanga kutobatwa futi nehope. Apa ndichitonzwa voice reumwe munhu achitonditi dai wanamata, usadzokera kuhope, dai wanamata. But ndainzwa kuti hope dzacho dzandinenge ndichinzwa dzinenge dzichindikurira simba. Ndobva ndabatwa futi nehope. Ndobva ndatanga futi kurota hope idzodzo usiku hwose. Handina kurara. Ipapo pangadai paripo pandakaziva kuti murume uyu wandainge ndava kushandira ainge akaromba. Ndakabva ndachizosimudza track ndikabva ndachizobva kuMpumalanga ndikauya kuJoburg uko kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizohaka rimwe trailer. Ndokubva ndachizonzi ndinge ndichizoenda kuDurban neimwe load. Saka ndainge ndava kungoshanda between Joburg, Durban, Cape Town ndichidzoka kuJoburg. Saka nekufamba kwenguva manje pandakazotanga kuita cross border ndakazosangana neaccident mukoma. Ndakati ndichidriver, lucky enough ndainge ndichitofamba pore pore, masikati machena mukoma. Ndakangokaruka ndatoona kutoti kumberi kwangu kwainge kuine dhongi rainge riri pakati peroad. Apa ndainge ndichidarika nemumalocation mukoma. Ipapo ndingadai ndakauraya vanhu. Kungotsika kwandakaita mabreak mukoma, track rangu rakabva ratoita jackknife. Trailer mukoma yakapotsa yauraya vamwe vana avo vainge vachitamba. Kwainge kuine mashop kuleft, mashop kuright. Apa ndainge ndichitofamba pore pore zvangu. Saka mushure mekunge ndaita accident iyoyo, saka boss vakabva vachizofonera crane ikauya, then ndokubva ndachizotowewa. Bosi vangu vakabva vachizondibvunza kuti chii chainge chakaitika. Ndikabva ndavaudza kuti ndakangokaruka ndaona dhongi kumberi kwangu. Saka pandakangonoti mabreak, trailer rikabva ratoti jackknife ende ndakatopotsa ndatouraya vamwe vana vainge vachitamba. Saka bosi vangu vainge vava kungoti kwandiri, you are very blessed, you are very blessed, you are very blessed. Saka mabusinesses avo ndopaakabva achizotanga kungodzikira. Vakabva vachizondidaidza nerimwe zuva ndikabva ndachizoenda kumaoffices avo apo pandainge ndiri kuMozambique. Vakabva vanditi tawandagara pasi, ndine nyaya yandikuda kutaura newe, tawanda ndafunga kumisa basa. Ndikabva ndati kwendava ndatadzeiko, ndina kana zuva randakambokubirai inini, kana makandidzinga basa mhuri yangu inobva yatofa nenzara. Saka vakabva vachizoti kwandiri, handisi kuda kukudzingira basa nekuda kwekuti unoba kana kuita sei, but chandoda kukudzingira basa ndechekuti iwewe uri kufamba neminamato iyo yauinayo mutrack rangu ende hatina kumbogara takawirirana izvozvo. Ndakatoshamisika kuti vainge vakazviziva sei, because ndainge ndiine kamwe kamuchinjikwa kandainge ndakanzi ndinge ndichingoisa mutrack ndichifamba nemuchinjikwa iwoyo mutrack zvekare neminamato. Ndaiti pose pandinenge ndava kuda kusimuka ndobva ndatanga ndamwaya mwaya track kumberi nekumashure nemunamato, mvura yemunamato iyo yandainge ndakapiwa, yandaipota ndichipiwa nevamwe madzimai vanogara muJoburg. Saka vakabva vanditi ndozvavainge vachida kundidzingira basa izvozvo. Kwamanashi vakabva vanditi kana usingadi kuti ndige ndichikudzinga basa, ndikuda kuti unge uchitora kamuchinjikwa kari mutrack rako obva wakapisa izvezvi, uye zvekare ndinoda kuti unge uchirasa minamato. Handidi munhu anoshandisa minamato
paequipment yangu. Vakabva vachizondipa imwe hari vakanditi hari iyi ndiyo yandinoda kuti unge uchizoisa pasi peseat passenger seat kuitira kuti ndisazongoramba ndichingoita maloss. Ndakabvuma mukoma because ndakagara pasi ndikacalculata ndikati zvino kana kuri kunzi ndikadzingwa basa mhuri yangu inotanga kutambura. Apa nemudzimai tainge tava kuita project yekuvaka tichivaka muHarare, saka ndainge ndichiri kuda mari yakawanda. Then ndakabva ndachizobvuma vakabva vachizondipa hari, but muhari umu mukoma ndakaona kuti mainge muine kakonye kainge kachifamba famba. Mukoma ndakangoti ndarasa minamato zvekare nekupisa muchinjikwa uya, nekuti takazobva tose kuma offices avo tikabva taenda uko kwandainge ndasiya ndakapaka truck. Vakanditi ndige ndichipisa kamuchinjikwa kaya, ndikakapisa kandainge ndakapiwa namadzimai vanogara kuJoburg. So ndakabva ndachizotanga kuudzwa masecrets akati wandei navo bosi vangu kuzosvika ndichizovaudza kuti inini ndainge ndichida kuti ivo vange vachindibatsira. Vakabva vati haisi nyaya, kana uchida kuti ndige ndichikubatsira ndava kutongokutengesera iro truck iro riri rawagara uchishandisa. Vakazoenda neni kune imwe n'anga kugorongosa. Taenda kuya ndakabva ndachizopiwa mhiko dzekuti ndainge ndisingachafanire kuti ndinge ndichizorara nemudzimai wangu as long as ndichida nyoka iyoyo kuti irambe ichindirutsira mari iyo vainge vati vainge vachazondipa, but mhiko dzangu dzainge dziri dzekuti ndainge ndisingazofanire kuti ndinge ndichizorara nemudzimai wangu kweupenyu hwangu hwose as long as ndichiri kuda nyoka iyoyo kuti irambe ichindirutsira mari. Ndakabva ndati fair enough. Ndikabva ndanzi mudzimai wako achaita maboyfriends and aufanire kuti unge uchizomurambidza kana ava neboyfriend. Kunyange akaunza boyfriend, kunyange akarara neboyfriend uchimuona, aufanire kuti unge uchitsamwa. Uye zvekare iwewe uchaitawo magirlfriends. Kunyange ukaunza magirlfriends, mudzimai wako haafanire kuti ange achitsamwa. And ndinoda kuti unge uchizounza mudzimai wako pano. Ndikabva ndati fair enough. Then ndakabva ndachizopiwa imwe hari zvekare. Saka hari iyi mukati mayo mainge muine kanyoka kablack mamba kainge kari kadiki diki. Ndokubva ndachizodzoka kuSouth Africa. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichitenga towel. Ndikabva ndachizotenga katowel. Ndikabva ndachizodzokera kuMozambique nemudzimai wangu. Iye haana kumboramba, akatiwo ingawani kunyange banguru vake zvavainge vakaromba ndivo vega vainge vachirarama upenyu hwakanaka, plus havana kumbogara vakakanganiswa neurombwa hwavo. Vakazotoenda kuAustralia nemhuri yavo ende vanoratidza kuti vanotonakidzwa neupenyu, vanotongogara vari kumaholidays, kumavacations. Saka mudzimai wangu akangoti zvakangofanana izvi, kunyange ukanamata ukachema zvinengei, kana kuri kunzi unenge uine munhu anenge achikuroya, Mwari hapana kana pavanombofa vakanzwa zvichemo zvako achiti ini amai vangu vainge vari munhu vainamata, dai kwainzi Mwari vane tsitsi, amai vangu vangadai vakanzwirwa tsitsi naMwari nekuda kwekunamata kwose kwavainge vachiita. So mukomanashe ndipo apo patakaenda kuMozambique tikanotora mishonga imwe yakanzi mudzimai wangu ndiyo yaachange achizoshandisa apo paanenge achirara nemaboyfriends ake. Iniwo ndine mishonga yangu iyo yandainge ndichinzi ndiyo yandainge ndichazoshandisa apo pandinenge ndichirara nemagirlfriends. Saka ndakaramba ndichishanda satruck driver. Uku ndokubva ndachizotenga mamwe matruck maviri ndo kuzopfuma kwatakazoita ikoko, but vakadzi ndakavapedza between Durban and Joburg, between Cape Town and Joburg. Mukoma magirlfriends ose awo andakaita, vakadzi ivavo kwavari vatori neproblem yekuti vanorwadziwa nezvibereko ende mukuzonofa kwavo vachaita kensa yemuchibereko nekuda kwekuti nyoka iyo yandakapiwa yaizopota ichirara navo. Saka vakadzi ava ndaiti paya pandinenge ndapedza kurara navo ndaibva ndachizotora
katawel kangu ndobva ndachizotanga kuvapukuta. Ndakadanana nemaSouth African, vakadzi vekuLesotho, vakadzi vekuMalawi, kuMozambique, muJoburg, muDurban uye zvakare nekuCape Town. maSouth African handina kana wandainge ndichimbosarudza. Ndaingofamba negirlfriend randinenge ndichidanana naro. Kana tapedza kurara tose ndobva ndatora katawel kangu ikako kered ndobva ndatomupukuta sikarudzi yake. Ndaita sekunge ndazvipukuta but ndinenge ndisina kuzvipukuta, ndaingopukuta iye chete. Ndaizoti kana ndamusiya somewhere, when I would have dropped her somewhere else, ndobva ndachizotora towel ndobva ndachizoriisa muhari, then nyoka iya inozotanga kumuteverera ichirara naye. Iyo inozouya ichiyamwa nekunanzva sikarudzi yangu mushure mekunge ndapedza kurara nemunhukadzi. Ndokuita mari uko kwatakaita mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.